Basa kwangu ndiri sex worker. Munombosanganawo here nezvirwere zvepabonde? Pararishati term toita $2. Baba vemwana vaitombotonzvenga vachiuya kutachi line kwatinenge tiri, asi nini ndairamba. Amakondomu, pane mota dzinouya dzichitipa makondomu pachena. Pane zuva here ramunoti mune custom yamakabata yakanatsoita bonde zvakakufadzai? Ameno, muchiri kunakidzwa here nebonde sezvo muchisangana nevanhu vakawanda everyday? Muri yeZimbabwe kwaZiwai tinokugamuchirai nemufaro pano paChibanda Media. Muzuva ranhasi tiri kuno kuEpworth uko kwatiri kukurukura nemasex workers tichinzwawo zvichemo zvavo zvavanosangana nazvo. Hanzvadzi wakadini? Makadiko hanzvadzi? Aiwa, tiri pedu makadiwo. Udzai vatariri kuti zita renyu uye zvakare munoita nezvei? Ini ndinoitwa Yeukai Machaya uye kubasa kwangu ndiri sex worker. Makazvitanga rini izvi? Ndakazvitanga 2011. Chii chakaita kuti mupinde muindustry? Nhamo nematambudziko ndo zvakaita kuti ndive muindustry iyoyo. Okay, saka matambudziko amuri kusangana nawo imimi matambudziko akaita semubasa renyeri? Matambudziko atinosangana nawo muchibasa chedu ichi, tinombosangana nematsotsi, tichimbodzikwa pauro uchitorwa kamari kaunenge wapiwa ikako. Asi shuviro inenge iripo ndeyekuti tive tinoendesa vana vedu kuzvikoro. Kutaura kuno kuinini ndine mwana akanyora form 6. Akapasa form 6 iyoyo, but shuro yangu ndeyekuti aende kuuniversity. Saka ndiri kungoramba ndichikopamira nekuti ndabata zvese asi zvaramba. Saka ndiri kungoti dai Mwari anditungamira ndaramba ndiripo ndichiunganidza mari yekuti mwana wangu aende kuuniversity. Nekuti akaenda kuuniversity ramangwana anondichengeta ndosiyana nechibasa ichochi. Okay, ko munombosanganawo here nezvirwere zvepabonde uye kana muchinge masangana nazvo ndeapi matanho amunotora? Zvirwere zvepabonde tinosangana nazvo, asi kana tasangana nazvo pane maclinics atinoenda atakangomiririrwawo kunzi tinge tinonorapwa ikoko muzvipatara izvozvo. Munorapwa mahara here kana kuti mune mari yamunenge muchibhadhara? Tinorapwa pachena. Okay, saka pane umwe mubvunzo wangu wandofarira. Munowanzoita mari kana iri short time? Kana iri short time toita $2. $2. Ko kana iri sleep over? $10 uchienda nekutaurirana kwenyu. Okay. Pane umwe mubvunzo wangu zvakare wandofarira. Kufunga kwenyu munorara nevanhu vangani pazuva? Kazhinji vanogona kusvika kana 10 kana kupfuura. Okay. Ko ameno, muchiri kunakidzwa here nebonde sezvo muchisangana nevanhu vakawanda everyday? Kunakidzwa nebonde inini hangu handichazvida, asi kuti panenge pasina zvekuita. Takazama mabasa akawanda tikambokrosawo mabhodha ese takakrosa, asi panguva zvinongodhakwa usisina wadya neprofiti zvinobva zvatodhakwa kwese. Hapana mumwe munhu anozokwanisa kukupa futi chikapital. Okay, pane zuva here ramunoti mune custom yamakabata yakanatsoita bonde zvakakufadzai? Aiwa, ndine mazuva akawanda andakabata macustom akanipa mari yakawanda zviri zvebonde. Aiwa, tisina basa nazvo, achati tichidai mari. Okay. Saka mune yamunoti here iyi ndo permanent boyfriend yangu chaiyo? Vari sevamwe vanogona kuita mapermanent, asi nini hangu pachangu handidi kuita permanent. Nokuti inozondivharidzira zvakawanda, inozotanga kuzondishungurudza, ozotanga kuzondibira zvinhu, chinditengesera zvinhu mumba nekuti dambudziko ndakambosangana naro. Okay, right. Ngatiti ndanzwa muchitaura muchiti mune mwana ari kuchikoro, ngatiti imi masangana nababa wemwana kubhawa kana kuti kutachi line ikokoko, vachida kukukechai munovabhadharisa here? Baba vemwana vaitombotonzvenga vachiuya kutachi line kwatinenge tiri, asi nini ndairamba. Chikonzero ndechekuti wakambondirambirei, nhasi unouya kuzondichiva nekuti ndaapa tachi line. Okay, saka ameno imi semasex workers ndambonzwa muchiti munosangana nematsotsi. Muchinge masangana nematsotsi ndeapi matanho amunotora?
Ipapapo panenge pakutoshanda simba raMwari, nokuti sometimes simba racho ratinoita panguva yacho tasangana nemabhinya iwayo tinogona kuti akurira panguva iyoyo, asi hakusi kugona kwedu asi kuti kusimbiswa naMwari. Alright. Kune vatariri vari kuona vhidhiyo inei pasi rino, hameno kuti ndezvipi zvamungadiwo kuitirwo imimi sema-sex workers? Inini sema-sex workers taida kana kupiwa kana maprojects, but takambozviitirwawo nevamwewo madhona, asi vakuru vaitimirira vaizotitorera, ivo ndo vaizowana kudya, isu toramba tiri parodhi. Pane vakatomboya vakadoneta? Vakauya vakati wandei chaizvo. Alright. Asi shuwiro yedu senge ini hangu pachangu ndakazvimirira, ndakamirira vamwe pavana vedu ndo vatinge tichida kuti tigonerwewo panyaya dzekuchikoro. Ndezvipi zvimwe zvakare? Kudya tinenge tichidya, mari yekudya toiwana, asi yekuchikoro kuvana. Ko makondomu muri kuwana mahara here kana kuti muri kutenga? Makondomu pane mota dzinouya dzichitipa makondomu pachena. Ko zvimwe mamwe machallenges amuri kusangana nawo zvakare ndeapazvo? Mamwe machallenges atinosangana nawo ndeyekuti mukuda kulojawo muse vamwe vedu vanenge vasiri malandlords, pavanotsvaga dzimba vanonzi iwewe une murume here, munhu woti kwete, kana usina murume imba uchatoiwana, unonge wakutonzi ipfambi hatiide pano. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe, ndofunga mangozvinzwirawo vachikurukura matambudziko avanasangana nawo. Handitika anokuoneka nemufaro, ndi Manass mwana wekwaChibanda, pari zvinotisarai zvakanaka.